Mkoma SP. Mkoma SP. Dia? Diruru. Maskera. Ndaswera boenda. Naro basa ende muri kushanda. Kuisusu tiri zvibaba katoketsa masina. Muri kushanda Mkoma SP. Pesa hapa ndimaita. Hapa ndindakarowa. Aiwa muri kuchimanya. Karuva ndakafarirana. Karuva waga chiruva chakaipa manje. Aiwa ichi ndotochida mama wangu vanochida chiruva ichi. Hanzi chinorapa musana. Zvese nemusoro. Handiti? Izvo zvinotobva zvangu pa beach apo. But basa muri kugona. Mukatoramba makadai handi munoziva kuti mhuka uri inopromota. Munotoyo kumusoro kwatiruku. Kanti mukona kusimba izvo so. Aiwa rambai makatsika pamakatsika apa. Aiwa but muri kushanda. Ndachitombobongola zvangu varungu nema-blacks vachitamba vese. Kopana propaganda nai? Aiwa munhu wese panapa we cater for everyone. Ende tinongo ukanyasvitasa tochita vanhu vese zvakafanana. Hazvinobatsa kuti une ganda rakaita sei. Tinongokubatawo semunhu. Ko muchato ngori kwabera. Muchato uchiri kuitwa. Nandatoyazokudedzai kuti lunch uyai tikapferawo. Muchato pavapenga sisuru. Aiwa mbinga Mkoma SP amusuziya. Bati sisuruka. Panapa ndiri kunyebera mona panapa sisuru. Panopisa panonzi pamuka huru. Imi futi muri muka huru. Tabo muka huruzi. Chinguru chacho chaka pane chikafu chandaisa pasaiti. Chine chinguru chacho. Chi? Chinguru chacho. Chinguru chipi kwe? Chinguru ikachanje pamuchato. Aiwa inge isiri nguru yemuchato yake. Ndiyedu yebrai after party. Takaenda ba. Takaenda. Ichirimo. Hande tinodya lunch inoperaka. Amusida shire. Ndipanika ngandamboona kara basa. Mkoma SP mukwanza nyande tinodya ndori nenzara panangoti chi andingadyi mumwe wangu asipo. Tozomenda kukuza asi kunojambira mabhasikoro tombonotambowo nevarungu ka. Nazoguma kanga mwana wake murungu aindanasirwa. Andibve pano. Wakuroma soja. Pana basa andibvi. Basa andirandi pano. SP.